wana mai nana baba family ndekwani zviya timirire munanyora ripi tiri kuita dare rimwe chete naika timirirei vanonyora pamusoro yana mai. Nyaya iripo ndeyekuti dare redu radare rimwe chete handitika toda kunzwisisa chiri kutitambudza nhasi chatafambira pano ndizvoka. Pakutanga mapinda kuna chiremba. Chiremba pane pamatadza kunzwisisana nachiremba ndizvoka. Handizvoirwa namai? Asi vamwe varunzwisisana nachiremba ndizvoka. Vamwe havana kunzwisisana nachiremba ndizvoka. But panyaya yatisina kunzwisisana nachiremba pano padiki diki hatitauri kuti aposha handitika. Panoda kuswatudzwa pofamba zvakadini zvakanaka. Ari kubudirwa ari munhu wemukadzi mumusha yenyu wana baba ndiani murora ndizvo here? Ndizvo here wana mai? Nhasi chiri kubuda paari tochitarisa sechinhu chakashata asi hachina kudini, hachina kushata. Tiri kuwirirana here? Ndisingakupedzerei nguva wakomana. Mukadzi wane ngauya apa. Uyai apa. Mugara apa. Handisi kuda kuti chiri kubuda paari chibude handitika. Ndoda kukutsanangurirai. Handisi kuda kuti chibude nekuti chikabuda tinozogona kukanganisana nekuzoita zvakawanda wanda handitika. Toda kuti chimbovharwa. Chiri kubuda ipapa totaura tirisu. Kana chichida kubuda chozobuda maakupi? Maakumba. Handizvo here? Uregedziwe. Ndati chinyarara wasikundiona here. Terama uripa. Dare iri hakusi kutanga ke. Ndizvoka? Ngatidaire takati pau handitika. Dare renyu hakusi kutanga. Dare makari pinda mari pindazve nokuri pindazve. Handizvo here? Mweya uri papa uri kutsikwa. Pane vari kutsika nekusunga mishonga yavo kuti mweya uri papa usataure zvakaswatuka. Tunzwisana? Makusuwa. Rega ndikutaurei varume. Nyaya iri apa haisiri yekubhotenderera kana kudai. Mufi pane mufi ari kutaura papi? Apa. But kune vamwe vari kuzondoti nhasi uno kana mufi wotaura voti mufi ari kutaura pa haasiri mufi chaiye bawe. Ndezvekumusha kwani? Kwemukadzi uyu. Zvino munoenda naye kupi akabudirwa?
Munoti mapedza basa ere? Amuna pedza chii? Regani kutaurire misha yenyu wakomana. Munhu wemukadzi akaurayiwa ndiani nyaya dzake dziri kuda kutaurika papi? Apa. Zvakadaro seizvozvo une nhau nehurukuro dzaanoda kukurukura mukati memisha yenyu. Nhasi umweya unonzi unonetsa uri kutambudza hausi mweya wekumusha kwani pamai ava. Ndoda kuti misha yenyu iende kunochena mese mugadzirise nhau dzipi idzi. Hamusati mazviona here kuti nhasi uno iyi kana mukati memusha wenyu mune ngozi. Ngozi haimhanye kunobata vana venyu, inobata mutorwa. Munozviziva here? Kuyabata mutorwa inoita nhau yekuti imimi mabatirwa mutorwa, iye mutorwa futi akafa mutorwa, handitika? Zvotaura kuti mutorwa nemutorwa ndokuti munzwisise mugutsikane kuti mumusha menyu mune zviripi zvirimo. Nhasi pamusina kunzwisisa imimi pamasara nenhunha napo ndepekuti nhasi mweya uyu uri papapa. Vamwe vari kuti mweya uyu uri papa ndewe kumusha kwani kwake. Vamwe vari kuti mweya uri papapa ndewe kumusha kwani ndewe mumusha medu, handitika? Saka muri pakusanzwisisa kuti mweya uri papapa ndewe papi, wakabva papi. Mweya uri papapa wakabva mukati memishani yenyu, handimunyatsonzwisisa. Nhasi regai ndikutaurire ndichiti nhasi kana muchida kunzwisisa zvizere munofanirwa kufamba, asi kufamba kwenyu munofanirwa kuziva kuti mukati mekufamba kune vamwe vari kutotsvaga n'anga dzekutsipika chii mweya uyu kuti usataure zviripo zvakaswatuka, handitika? Munoziva dzinonzi ndereka dziya ndo dzimwe dzinouya dzakapoterera chii mudzimu uyu, handimunyatsonzwisisa kuti usataure zvakadini zvakaswatuka. Nhasi mungafari mungapembere yenyu, asi nhasi mukati memisha yenyu mese hamuna kuchena. Ndozvinzwa zvandikutaura. N'anga zvekundotsvaga mishonga yekunotsvaga kundoparika yokunotsipika kuti mweya usabude usaite se imbomira, haisa izvozvo. Imimi mweya uyu haubudiri pano nyangwe muchifamba, nyangwe pasi pamunenge muda kutanga kuronga urongwa hwenyu hwekuti mufambe, mweya unotanga kutotaura nezvazvo. Ndidaire makasimba. Paunotaura unotaura uchiti kudii? Nhasi ndakaurayiwa, asi kwetiri kuenda uko hakuna chiiko. Kwetiri kuenda uko hakuna chii? Hakuna chiri kundofamba. Mishonga yamunenge makafamba kunotsvaga kunotsipika mweya uyuka inotodzamara yandopiringisha zvirimo musha menyu kuti zvisafamba zvakadini zvakanaka. Handinopedza nemere pa. Handino ndo pamuri kuda. Saka muda kuti apo mweya uchiramba wakadai heka uda kuti uzorodzwe. Ngatiombere maoko tibomberera apa. Iri basa iri, handitika? Ibasa guru riri papi? Riri papa. Warume hama regai ndikutaurirei, pakanzi pasvikwa nachiremba mukati memusha wenyu. Mukati memusha wenyu hamuna kuchena. Mukati memusha wenyu mune vamwe vanotsvaga mishonga chaiyo. Mukati memisha yenyu nanhasi mweya uyu vari kuda kuti dai zvava zvisina basa, zvisingatauriki, zvisina direction. Mowana matauriro ekumusha kwakabva munhu uyu, asi muchapuma vanhu vedzinza iri mukazondori pandimi. Tiri kuwirirana here papa? Saka nhasi ndiri kukumbira kuti muratidze chaedza chenyu cherubatsiridzo rwamunofanirwa kuita pamunhu wenyu. Mukazvitsipika zvakadai zvichakupedzai mese, ende zvichatera door to door kune vanoramba kuti mweya wemusha, midzimu yemusha menyu ibude itaure zvakanaka. Vese vari kutsipika vasingadi kuti zvakaipa zvibude zvichandokunetsai, zvichakushungurudzai mangwana. Tiri kuwirirana here papa? Tiri kuwirirana here papa? Ndiri kuona rimwe divi revakadzi vamwe vakasuwa, rimwe divi revarume vakasuwa, rimwe divi revakadzi vachifara, asi mese muchazobatana pachinhu 1 chekuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadini zvakanaka. Mati murume wacho akafa? Vamwene varipi? Vakafa. Kana vamwe ndokutaura kuti vamwene ndizvoka? Kana vachida kutaura munovharirei? Kana vachida kutaura vamwene munovharirei? Ndo pari kubuda nhau yekuti kusawirirana kwenyu kuti zviri kubuda pa, haiwa hatizvizivi izvo ndezvekumusha kwani kwake, muone marambiro, handitika?
asi nhau yemhosva dziripi dziri musha. Vamwene vane zvavakatoitwa vane maparadziro avakatodini vakatoitwa vari kuda kubuda apa, asi muri kutozoti ndiwani zvikazodai zvikadai kiyeta vatakiyeta sakuloku yedu mweya wabva washaya direction. Musapurudza vakomana misha inyaya kuchena. Handiti monyasonzwa misha inyaya kudini misha ina kuchena vakomana misha ina kuchena musha menyu muda kutekairwa kwete kunobvisa zvirombo munonyeperwa. Handitika misha inyaya ina kuchena nokuti mine mishonga inonovhara nekutsipika wafi. Handiti monyasonzwisa ndozvitaura. Asi kana ndakuzvitaura munosuwa zvine nhau yekuti mubatsirike, zvine nhau yekuti musunungure mwana waridzi. Mwana waridzi ngadini ngasunungurwe. Izvi zvimukatongotanga magara dare zvakanakira ndechekuti mukangorigara dare yekuti takuda kuti tidai zvinhu zvenyu hazvichafambi zvakanaka. Kuna vamwe vane nharo vana baba apa, handiti munyasonzwisa. Vamwe vana nharo vana mai apa, handiti munyasonzwisa. Vanototi hada kuzviona kuti zvinobuda kupi, ende musingapedzi muchipedza nguva dzenyu muchitsvaga zvamunotsvaga kuti aiwa tinoda kuona kuti zvinosvikepi. Asi ndinoti imimi muri iyo imi dai makwanisa kudzokera kwachangamire kuti mumusha tadzina chiremba musha medu hamuna kudini hamuna kujeka. Kune vari kubata mishonga kubatira chi nepo yekuti isataure zvakanaka. Pamusoro ndofunga kuuya kumataro dai kuda kugadzirwa kuti vanhu kuyananisa. Kana muri pano akatsamwa pana vanhu vari pano pavana kutsamwa vakatsamwa vana kuuya hapana munhu uda kugara ari mumatambudziko ba. Kugara ungoziwe iwe hakuna zvakadaro. Muroora nambuya kana dai paine kupumhana zviri kubva mumusha ndo zvatoda kuzigadziriswa kuita apiri kuda kuti zvinhu zvigadziriswa. Zvakanaka baba. Kana tichitaura kuti musha wenyu handitika ndikataura kuti padare rino makatsamwa handitika ndati ndinoona vanhu muchizotsamwa uberekerewo zvakanaka chii. Saka munofarira here kuti jaya rake ritambe richitambudzika richiona mai vakadai zvinorwadza handitika. But vamwe vari kutofara nazvo zvakadini zvakatodai kuti ngazvingogare zviri kupi zviri ikoko. Chinzwa mwanakomana, chinzwai vanakomana meshe. Nhasi muri mubasa muri mubishi rekuti mumusha menyu mundombovhakachwe mumbonopindwa kuti zvifambe zvakanaka. Pamusoro ichiremba nyaya iyi taizwa tenda hangu tafuroizwisisa zuro nezwano toti nyaya iripo ngeyekupumwa kwamai toda kunongedza toda kuti zvijeke toda kuti zvijeke chiremba ngepekunongedzwa mai avo wanga uri mai kuru namai nini pabarika zvawanga uri pabarika isusu ndautotena 59 years baba wavo wemwana uyu takakura naye tese pamwepo. Zuro nezwana pakabuda vanhu 2 kuti ndakaurayiwa nemai kuru namai nini. Inini ndininyakubvunza mirai inini ndininyakubvunza kuti mai kuru namai nini ndiani wapai neumwe chiremba. Ndoda kutaurirai pakatanga nyaya chaipo kuti zvinhu zvisvike apa. Mai kuru namai nini ndiani wakati ndima Thomas namai Agenia. Ndikati yakanaka isu hatina umboziva vanhu vari kubudirwa wanu murutaurirwa zvavari kutsipika ndisu hapana chatakambobvira takambotsipika ba. Asi kuti tiri kutotora zvavari kutitumira tichirasa ndopetiri ipapo. Mai kuru maThomas takabvunza zvemudare tikati panapa hapana maThomas ba. Saka pakanyorerwa samanisi munhu wani wai iwo vanhu vakadzi vakaurayiwa nhori wangani wari 2. Handiti kubva kwabuda imwe nyaya yakazi baba wedu Chitungo wakauraya munhu. Zvakauraya munhu hatina kuramba sevana. Takati isusu takaziva kuberekwa ndibaba tikakura tikarerwa nababa wavo ivo wavo wakachengetwa ndimai wedu tikakura pamwepo sematwins. Tikati hambai tipatazi mubatsiri wakauya wakatsvaga wakazi tsvagai 400 US. Tikati 400 tiri kutsvaga. Tapedza 400 ndakadaidzwa ndibaba avo tiri kunhamo kukazi mari mapapi. Tikati mari hatisati takwanisa taakuma 3 something kukazi 300 something inokwana. Ndakazofunga ndikati mari iyi imbori yei kukazi mari ngeyekupa mubatsiri. Ndikati mubatsiri wacho watiitirei? Avo baba vanondipupurira ndiri kubvunza mubatsiri wacho yatibatsira chii? Mutumbi uyu wakati handiendi hameno ndoda kuzwisisa ngozi. Mutumbi wakati handiendi kumusha kwakaurayiwa munhu.
mapazwa tikati isusu tinofanira kuenda newe wakataura ndiri kuda mombe ndiri kuda mbudzi ndiri kuda jongwe ndiri kuda bhakiti renjera ndikati horaiti hatisi kuramba sevana saka tikazvitsvaga todini akati mutumbu uyu hausi kuenda kwamaambira ba ndikati apa kanaka asi mimi ndimaifanira kutitungamira kuti tiendepi kwakaurayiwa munhu tikatsvaga vana venharaunda hatina hanzvadzi tiri panapa tiri wanasikana chete tikatsvaga vanhu vemunharaunda sabhuku unondipupurira vanhu vakataura wenharaunda vakati muri kunorohwa kwemuri kuenda kana kuurayiwa ndikati hapana mhosva wakaurayiwa wakafa wani isusu tirudini tiri kuinda kumba kwakaurayi munhu asi nyore mubatsiri kuti tinopinda makadeutswa ropa ndibaba wedu takasvika umba yakazara kuungana kwevanhu vakazara mumba tikati isusu tauya nenyaya yedu baba wakandipindura takati tiri kuenda tesina baba wakati musanitaure zvakadaro handisi baba wenyu ndikati yakanaka yakadaro asi takatsvaga vanhu venharaunda tikadini tikainda kumusha kwakaurayiwa munhu murupazwa tapedza takasvika umba yakazara tikapinda tahaya wamwarume wane tsitsi nesusu tikapinda mumusha kwamaambira tibva tati vhidhiyo rakabuda futi mumainini wedu wabudirwa takati tipa izvozvizvi kutaura kuno chiremba wakamirirwa kwamaambira futi uko wakati uyai naye uri kubudirwa tine zvetinoda kubvunza pamusoro pemwana wedu sabhuku wangu unondipupurira kuti takaenda nayo wakati tiri kuda munhu wakabudirwa uyu asi wakaramba kuti handisi kuendayo ba wakati pautatu hwenyu kunochanobudirwa kwamaambira takaenda kuti pane wedu uchabudirwa kukazi kune mwana uriyoyo muchagashirana naye takasvika mamaambira hatina kugashirwa asi kuti takawapira nyaya wakati wasikana sabhuku uripo here kukazi wasikana endai munogara hapana mwana wedu uba pakubudirwa apa kana wedu auya uchauya isusu hatina munhu unobudirwa mumusha medu imimi dzokai monogara modya sadza kana madya sadza kana abudirwa ita kuti pinda parodhi tiende kwamaambira musataure naye nanhasi takandomirira kuti tiendepi kwamaambira tonozwa zvetichapiwa kwamaambira muchiremba saka nyaya yekuzi kwaiwa rutsitika wari kudini hapana ndakaa ndiri kufamba uyo mwana yanzvadzi yangu kwaiwa idaidzira mukupi muna machi kuti back to sender mauda kuzoiona manje umwe mubatsiri zvemakaita vhanditi yetu akati mai uyai pano ndibva ndaenda kwaipaumba penyu padaudzika gore ndikasaka todini muroora wangu takasangana naye uyu mubatsiri ati ndinokubatsirai pasina kana dhora ngekuti gore rida kuparadza tikatora mubatsiri akaenda konobvisa gore pamba pedu takazofunga kuti takanganisa dai tatora sabhuku kuti auye aone zviri kuitika panapa saka apa tiri toona kuti zvava zvekuda kugadzira kuurayana hakuna kutsitika kwetiri kuita wakatimirira kwamaambira uko chinzwai mataura takateerera handiti pakutanga ndakuti ndimi here muri kutsitika kana kuti kune ndereka dziri papa hatizii isatitozii nekutsitika kwacho dai vana baba hatizii nekutsitika ndati kune mweya uda kubuda uchitaura apa handitika asi une nhau yekuvharwa kwani kwawo dzouya dziri ndereka pamusoro pani pawo zvakare zvoita sekuti kune uya iyo kwouya iyo asi mumusha menyu imi mutsvagai chiremba anopindamo mumusha menyu ndokunovhara apo neapo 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 chinoda kubuda apa chobuda zvakadini zvakanaka handizoba zvotiri kutaura nhasi munoti apa nhasi munoti apa ndichitarisa dare hasi mawambo aya dare ira tikatoti kana ka4 kana ka5 chaiko muchipinda mudare asi tarisai manje muchipinda mudare mweya uyoyo mukatotanga kutoti magara dare saizvozvo muda kuufambisa unototaura nhau dziri kumberi kwenyu musati matosvikako tiri kuwirirana here papo saka ndopandiri kuti chisanangurirwai nhau dzekuti zvinhu zvenyu zvijeke murege kunodhumana misoro nekunonongedzana kuripo kuti zvinhu zvenyu zvobe zvakadini zvakanaka tonzwisisa kuti mweya uyu mweya upi nhasi asi ndiri kuti kune munhu wemukadzi handimunyatsonzwisisa wakaparadzwa zvisina kumira zvakadini zvakanaka but kuparadzwa kwake munhu wemukadzi uyu une nhau yauda kutaura panyama ipi iyi kuishandisa but zvauda kuishandisa munhu aachabudise zvipi saizvozvo ungabve nhasi kumawambo apa asi kunozototi kwakumberi totorasika direction hazvo zvinoitika here hazvo zviri kuitika here hazviiti here
kuti munhu ataure takateerera ngaubude ndo zvatawinga panapa zvogoramba kuitika sei mweya ngaubude pati zvakutaurika ndezvokuti mweya ngaubude pamamburi pana chiremba pokutanga auna buda here wabudaka so izvezvizvi wabuda ndamboti ngaumbomire handitika ngaumbomire ko uri kure here hey vana mai eiti tinotadza kutozwisisa ndo zvandiri kutaura ndereka vana maivo ndereka munodziya here kana mudzimu uchibuda mumusha haubudi usina marara handimunyazonzwisa unobuda une marara iwayo ndaada unovharirwa muri kumba kwenyu kwete pano tiri kunzwisisana marara avharwa muri kudzimba dzenyu imimi mweya uyu wobuda motaura nawo zvakadini zvakanaka panapa hatina kuuya kuzorapa vanhu bana panapa pamusoroi changamire mambo mutasa wakati uyai mubatsirikani handiti saka zvoma kuti mweya ngaende futi wobudire kumba kwenyu zvawakadai so muda kuendesa kupi upi ipo zvakadai hatiziba isu koda kuenda handiti so uchiripo pangosvika pamba angati akangobatwa saka maida kukwira naye bhazi akangodai anoda kubvisa ndiani isusu takati bvisai mweya uye kwetiri wana wacho chimbopaisa bhuku nguwa sabhuku unezvekutaura mbonyarira yona mai ndiri kuti panyanya yakanaka kuti kana kuri kudzoka uko asi ikadzoka uko kwako wachawaibata vanobata mubatire wakasiyana newenyu zvakadi kuti kana kuri kubata nyai imi maibata yakadaro mutoona kuti apa paruvharika hapari kudai muchigaisa murimi zvakadi kuti imimi murimi muri kuibata nyaya ikadzoka kwahonde uko ichanobatwa nevamwe vanobata nemuto wakasiyana siyana ichienda nepamwe pasingazombojairiki ba zvakadi kuti mimi maonero muri kuita kuri kudzoka matare iwayo muibatsira kuti asvike kuburi kusvika paanofanira kusvika chaipo chokwadi chirudiwa pai chokwadi wanofanira kugumisira wawirirana wabvumira kukanganisika kungakanganisika isusu sana baba toda kuti zvigadzirike atiri matara anoramba achizopedza mhuri asi kuti chakaipa chakanaka chakadana chokwadi saka chiripo chekuti chichokwadi chibude pachena kuti parege kuva nekufungira chokwadi sabhuku tiri pamwe chete handisi sabhuku bangu ndiri baba weuyu ari mai angu zvakanaka baba muri kutaura zvindiri kuonawo nemafungiro handitika imimi zvamunotaura baba zvakanaka panyaya yechiri kubuda apa handitika chiri kubuda apa handitauri kuti iwani handimunyasonzwisa zviri kubuda apa zvakasiyana siyana zvakawanda makanyanisi ndikataura makanyanisi maziya ndo zviri papi apa saka nhasi uno makanyanisi aya munogona kuatakura ari makanyanisi saizvozvo moenda naye kumba kwani kwenyu masvika naye kumba kwenyu mochivhara makanyanisi aya mavhara makanyanisi aya munhu wochisiwa ari munhu mupenyu musvinu handitika tochidaidza manje zvinofanira kunge zviripi ndo zviripo chete saka nhasi hazvivharirwi pano nekuti pana hapasi pamba penyu ndingakunyeperei ndikakutaura kuti ndovhara panapa muchingoti bve panapa achisvika apa zvatobata nekuti chine ndenda kunyeperai zvinoitirwa pamusha unopfuta moto ndo musha wenyu ndo dare renyu ndo pazvinoitirwa kozvatitorera nguva imi ndi mungatonetseke izvazvitorere time izvi hakuna zvinhu zvinoda kunetsa apa zvitore time isusu patakambogara dare taifungidzira kuti dai zvauya mumusha wekwashitungo avo wese watorwa ko wai midzimu yacho iri kuenda koshungurudza vatorwa wailisti kana ari mukoma wedu wakapara mhosva ziuye kana kumwana wangu kana kuna ani kuvatorwa avo mutorwa vari kupumwa ava mutorwa ari kupima muroora nambuya saka zvaa zvakadiri kuti sevanhu vanogadzirisa sedare ravazogadziriswa zvibve kwavari kuvatorwa nekuti tatora nemhosva kune ava chipandapedza tatora nemhosva futi kuna ava kune uyu zvikaitika ticharipa kuno ticharipa kwese tiri kutsva semudzanga wefoja saka tinoda kubatsirwa imimi kuti zvibve zinyase kugadziriswa ndepapi pachiwa patinongagadzirisa kuti zvisarwadze awa zviite chaizvo kuti iri dare rekuti wachamhorosana nesu hatichawirirani pamunhu taapamwe chete handiti tiri pamwe chete kutaura kwenyu kwakanaka inini ndoona sekuona kwandiri kupuhwa pamusoro pemumwe munhu wenyu ndiri kuona chakanaka chaizvo chese tinacho asi tinozopindana nemashoko asiriwo saka ndiri kuti nhasi tatakura makanyanisi edu handitika tadzokera pamba ndovhara apo neapo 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 handitika
chiri papa chiri kuda kubuda kunetsa mutorwa ngachibudire kuhama dzani dzacho. Ndo petinenge tichitsvaga. But imimi kana chakubudira kuhama dzenyu imimi musazopokane futi. Ndo pandiri kuda. Musapokane kana zvakubudira kupi kuhama dzenyu nekuti ndenda gadzirisa ndizvo here. Ndo pane nyaya yedu chete apa pairi kutangira nekuperera. Nhasi mweya yakawanda iyi mishani. Ndinonzwa ningi zvisina statement handika. Saka tiri kuda kuti chipenyu chacho chinobatika ndo chingachisare papi apa. Then chasara ipapa tobva tachisunga uyu dare rosungwa apa. Mweya unonetsa apa mutorwa uyu tochikumbira kuti kana iwe wakabva uko kaenda kuhama dzani dzako zvojeka izvi handitika. Ndapedza nemi. Bvunzai mama. Pamusoro wena inene ndiri izvo dadare izvi ndiri handiti muri kutitaurira. Saka inini ndinoda kutaurawo pamusoro pekuti inini ndiruzi ndini ndakaurayani maikuru wangu ndaitoti mukoma ndini ndakauraya. Saka tine nzvimbo iyo taisonga tiirima. Saka izvo tati ine nzvimbo yetairima taidare izvi izvo rati kudzika apo kudare izvi wakuru wayo wanambuya waiti manyai wakatakura wasikana wasvikana neusati asvikana. Saka mabvuta akasvika zvinoita zvenhando. Saka takabva tandoti inini ndandiine mwana wana nevanhu vakatakura waisozi manyai kuenda zuva richiripo. Saka izvo zvakazvadaro mukoma wakadzika asvikana. Saka nyoka dzibva dzaenda koruma atiri ikweyo. Saka waibva wadzokera kuenda kumamisha kuenda kodaidza kuti ungokwanisa kutibatsira ndiani. Waizi mamugwanzi awamwangu wangomuziva. Saka waibva wasvika asiriyoba aizosvika aibva azwa kuti sokoro kuti muri tsvake wanga vanhu vekwachitungo. Saka zuva riundodini riri kundoenda. Saka mukadzi uya aibva azomhanya kudini kuuya kuda kuti mwana anga abude zvibva zvaramba mabuti aibva adini aibva asvika. Saka aibva andoshaika. Saka ndiye ndiruzi ine apo musi uno uya apa kwakazi ndakatora bhurukwa asi handinombobvira ndakambotora bhurukwa rake. Saka zvizi kwazi wakaenda koshandisa asi takataura kuti vanhu 2 neumwe wangu mukadzi wababa munini waizi Matomasi. Saka haana kuuyaba iyoyo Matomasi iyoyo handizivi kuti ineni kundirera kana kuti ndisine mwana wemukomana here ameno. Saka Matomasi haana kuuyaba zvizotondinetsa ngoti kwazi masungwa makauraya mamosi zvirutondinetsa. Zvakanaka mama. Handina isho ndingomboziva pakutanga mira zvimira. Tete mapedza. Ndibva ndati mwana wake wemusikana. Tete mapedza nditi zvekwai ndinotora zvebhurukwa. Tete mapedza. Pamusoro wana baba. Pamusoro wana baba. Pamusoro wana mai. Mai awo. Handitika? Mai awo. Parizvinezvi handina shoko rekuvachenesa. Handimunyatsonzwisisa. Parizvino handina shoko rekuvanongedza mai avo. Munyatsonzwisisa zvandinotaura. Ndati inini kana chiremba wasvika musha menyu vachavhara nhuna dzese dzemweya iri kusumuka iyi. Mweya yakaparwa kana iripo inofanira kuzviratidza yega. Handitika? Mumusha mwangu handina Muvhare chiremba zviuye mumba handine munhu yandingodaidza baine mumusha mwangu kubva kwandakaita muchipasipoti changu. Ndiri kukumbirawo. Handina bai. Ndiri kukumbirawo. Wana chiremba havakone kuchenesa vanhu. Inzwai. Kana padziri nyaya dzengozi. Handitika? Nyaya dzengozi dzinotaurirwa kuti panguva iyo kana ngozi yakaparwa inofanira kunongedza zvemachaizvo chaizvo. Ngozi muchiremba achitevera mumashure mengozi kuti ichokwadi here ngozi kana kuti kunyepa. Handitika? So kana ngozi kana ikaonekwa nachiremba kuti apa hapana ngozi yobva yangorefurwa kuti hapana chii ngozi.
chiremba ari pakutaura achitevera mashure mengozi kana achitaura pachokwadi. Ndo mamiriro anoita chiremba. So panguva yakadai tiri kumboti inhunha dzekunongedzana, asi tiri kuda kuti chinhu chiri kutaura apa chimire chiri chega, chizive kwachakabva. Handitika saizvadaro zvinoitirwa musha maani menyu. Ndinotenda ndichinzwisisa kutaura kwangu. Mwana wacho iye uyo pamusoro iyi toti mimi musha wavo wakavharwa. Tiri kutoshamisa kuti zvakamira sei. Musha wavo wakaroverwa hoko 18 musi wauya futi chiremba saizvozvizvi makadaro pakasoswa paumba pavo. Saka tisizwa kuti kusoswa kwakaita dambudziko richiri kupinda ngepai. Saka tota kuti uyai mimi mubvise mutipei isusu wana wacho, asi tipei zvakanaka, noti zvekuzopera ukwadza vanhu. Muri mudarire kuti makutotaura nyaya dzamwakuziva. Aiwa zvakamuitika. Saka takati inini hamundinongedzi hanasa nambosvika mumba penyu. Ndiripo nekubatsirai pazvinhu zviri kunetsika apa. Handitika ini handikupei zvinhu zvandisina kuona zvamakapuwa. Handikupei mhosva yandisina kuona maine mhosva. Ndiri kuuya ndichiita basa rangu sezvariri. Kana matendera kuti ndipinde musha menyu, asi kana musina kutendera muchitsvaga umwe chiremba, zvakafanira kuti muite saizvozvo. Amene ndikutadza kutaura here vana baba? Pamusoro chitoshinga chitoshinga izezvamukuita chiremba. Ndakashinga ini mukatya kuti hanzimuda kuti kumari chitoshinga nekuti nhawiri apa kutaurwa inyaya yatakatadza kumusha kubuda kudzoka. Ngatitobatsirwe pano chokwadi. Ndo zvandodzokora, ngatibatsirwe pano. Vanhu muroora nambuyanga havagarisani wakadai one more than 24 years. Chiremba amdoro chiremba 24 years wakadai umori apa mwari apa wamorosani bwana. Ngati parare. arusika kutoshauri watiuraye ndizotakuda wakatiambira kare watiuraye aiwa musatenge mazviturika mhosva isusu ndisina mhosva ndisina baba wakauraya ai musazviturike mhosva chokwadi chinozviratidza kani taumirira zvaitazvo taumirira zvaitazvo baba tichaendepa ese paunoita ngawaite watiparadzi chokwadi kana wati chiremba ngauye mumusha musha utongwe nemukadzi chokwadi baba kana wati chiremba ngauye mumusha musha ugadziridzwe ururwara muroora handiti mukadzi wemwana wake handiti saka tiri kuti baba kana atendera sachitungo kuti chiremba ngauye arape musha ngaaite saizvozvo simbo hatimborwadziwi uya kwake kusauya hatimborwadziwi wakuru anouya umwe zvakanaka akauya umwe kana brando urayakawaakamirira isi chandinoda kuti nditaurana nachitungu uyu tiri mutora toenda naye ticharapisa mwana wedu ndo zvandongotira vozi ndatofona kare kuno vamwe saka kuti tisi totora mwana wedu toenda kuti korapisa zvopera kana zvii zvekwachitungu kasi zvikabatwa futi zveivo kuti zvabuda ndo zvabvurota wari kupopotawo komana saka uyu ari kutorwa tiri kuenda naye saka toziva zvipi baba ndiyakamirira awa aiwa awa wakamirirwa neawa ndo kwachindira watorwa wese muroora wakamirirwa nekwanyandova awa wakamirirwa nekwachirindawa isona chitungo tatiri kuti waidzava zadaro kuti mutorwa nemutorwa ndiwo urikurwa mumba mwedu mumucha mwedu vana baba hamufani kupokana handitika munofanira kutora dare renyu moona parinonoperera musina kunongedzana musina maprevious amuinawa zvino ndiri kuona mune maprevious ndo tiri kuona kuti imbonyararai timbotaura kuti ndizive nganga ndakaziwa kumba kwavo wandidaidza ndatoenda kurufu naiwana mambo waripi ndichataura here apa ndapedza dare ratopera
Saka zvakwa kuna ana Chitungu. Zvakwa muri ana Chitungu. Nana sekuru. Ndikwazi chambotora hanzvadzi yangu. Kwai chambotora hangu hanzvadzi yangu ndiende nayo kumba. Ndipo gadzirisa hangu. Imimi wana ana Chitungu mochiendawo kumba. Mochiona kuti muchaita zvipi. Anditi. Kuti muzore mine chimwe chete chekuziva kuti muroro uchazodzikupa. Kwazo rutsipika nayo. Tisuka isuso no rutsipika. Ana Chitungu. Saka muchiziya nana wakati wana wakuru. Isusu tiri wadoko. Zakati wana wakuru. Isitada kuti ziyananiswe. Saka kuti ngazvibude baba kwete kunongedza kuti wari kutsindika kwete. Akutsindika wacho ndiwani. Five ngozidzi. Tisono mbegenya rutsipika. Unakundwa nekutaura. Unakundwa nana taura. Kune kutaura ndosaka tichiti tira kusvika Saka mumusha. Wari kufaraka. Wari kufaraka. Awafani kufara. Wari kufaraka. Ndatina awafani kufara. Iwewe chidzikama. Dare roitwa kumusha. Chidzikama chimira kunetsa nyama iyi. Dare roitwa kumusha. Ndiri kuteerera. Andi kumusha kusiri kwangu. Ngozi iri kupi? Andi kumusha kusiri kwangu. Chitungo satongwa nemukadzi. Chitungo satongwa newana. Tiri 5. Ndiri mwana wamai nini. Wakabvuma nhaka. Baba mkuru wariko. Wakabvuma nhaka. Tiri awa. Zvinei munobvuma ri kutongwa neni. Mwese muroro nambuya munobvuma ri kutongwa neni. Andisi murara wenyu. Andisi murara wenyu. Mai kuru wangu. Andisi murara wenyu. Saka ndakusara Andisi murara wenyu. Andisi murara wenyu. Chauya mune